anga kana kuchipinda ka munyaya yedu ya nhasi uno uyu. Get ready to tee off in style. Platinum FM, in partnership with the Sunday Mail, is excited to announce the 3rd edition of the Platinum FM Golf Tournament. Join us on the 6th of June 2025 at the scenic Kadoma Golf Course for a day of golfing excellence. We're calling all golf enthusiasts, sponsors, and exhibitors to be part of this prestigious event. Platinum FM is also celebrating its brand new transmitter, now bringing crystal clear coverage to Mondoronge, Kadoma, Norton, and surrounding areas. For exhibition and sponsorship, call Otis on 0778 367 418 or Prim on 0783 837 704. Hashtag Platinum FM. Yakubaba Munjayawe. Tilda live. Shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. This is Tilda. Tilda live on Star FM. Tilda live. Shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. Chiregai pane nonguva tichikutambiraiwo zvekare tichitambira avo vari kutifollow pa Facebook page The Big One Resta FM muchitibatawo zvekare pa page rakanzi iro Tilda Live Zim apo tikukunzirai chikamu chino chatinoti isusu zvinoyera zvinoshamisa zvinotyisa zvinoda kufumurwa zvamunoona ukaona vanhu vatibata pane chino chirongwa ka chokwadi pane zvinenge zvichiitika saka pane dzino nguva regai nditambire amai vandinavo pano kana kuti vana mama vandinavo pano. Amai Mano, makadi henyu? Makadi henyu tete Tilda? Handiright shamwari, kuri sei kwabviwa? Kuri nani zvako tete Tilda? Handiti ka? Nice one. Regai titambire mama venyu, handiti makadiko mama? Tiripedu makadiko tete Tilda? Ndiri right hangu, kuri seiko kwabviwa? Kuri nani zvako? Handiti ka? Aiwa tinotenda. Right. Takaona matibata mukati pane dambudziko ramasanganawo naro. Amai Mano. Saka pane dzino nguva ndakuda kukupai mukana kuti mutirondedzere kuti chii chiri kuitika muupenyu hwenyu. Dambudziko iri rakatangira kupi, ngatitange kubva pazvatanga kusvika chazoita kuti munge muchisvika panapa muzuva ranhasi. Ndikasangana nedambudziko raManu. Manu akamborwara ndikagara naye pamutauta 2 weeks nechirwere chemabayo. Discharge. Alright, ngatite so mai Manu. Ngatitarisei mwana, angari mwana akazvarwa rini, anga akura sei, kuti azosvika pakurwara zvakafamba sei, tichifamba takadaro mbichana. Manu anga ne 8 months, akaberekwa musi wa 7 September, anga ari mukomana. Alright. Anga ari mukomana. Saka mwana wenyu wechingani? Ndewechi6. Alright, wanga ari mwana wechi6. Ndewechi6. Alright. Anga no problem kuti anga asati akunyadzokwanisa kugara nemutsipo wake wengosingaite mushe. Alright. Mutsipo wake waingo zunguzika. Saka madhezi aya anga akutoti akutoti simbei zvinhu zvaanani. Saka akazorwara nemabayo. Akarwara nemabayo ndikagara naye kumutauta 2 weeks akapora. Ndirini? Akapora muna April. Akapora. Vandazoenda naye pachitungisa. Vanditi zoni temperature ndiyo yairamba ichikwira. Vanditi enda naye pachitungisa, vandaenda naye pachitungisa. Manu vapora. Vangoenda 1 day vatopora. Akaenda kanorapwa? Vatopora. Kuchitungisa hospital. Kuchitungisa vatopora. Izvezvi musi wa 3 May ndaibva kudema kwasisi. Ndasvika pa St Mary's pachigowanyika. Ndakudzika kombi kuti ndiende kumba, ndikatanga kunzwa mwana kugomera. Vandati kumba akuchasvikika rwendese ndimhanye nemwana paclinic pa St Mary's. Ndikamhanya nemwana ndikaenda pa St Mary's. Ndichingopinda padoor akavhwa ndidzora, vhwa nditi mhanya uende kuchipatara kuchitungisa.
ndikamhanya nemwana kuSt Mary's kwamakatanga kuenda nemwana papari pai pakliniki Alright. pakliniki Eh. vandamhanya nemwana pakliniki pabva nditi toenda nemwana kuchipatara Mm. mabayo aya vandakwira kome vandaenda vandasvika pachitungwisa vandadhindisa kadi vandaronzi tomhanya enda kupidzi ndokunorapirwa vana vandaenda kumawadhi evana kumawadhi evana vandasvika ikoko vatoiswa paoxygen vandazomirira manesi epanaiti achapinda saka ndikasvika ikoko zvekuma4 ndasvika kuma4 pakazoya manesi manheru ndasvika kuma4 manesi ekumanheru akauya kuma5 vatanga kuita se kurapa mwana webva vanditi mhanye motenga chimushonga kufamasi vandamhanya vandatenga mushonga kufamasi vandadzoka vakuisa tsono vakaisa tsono yepauro ndikati madi kungomubaya direct ninyaya yetsono noti kwanga ari tsono yepauro yange rechi anzonokisa naye mushonga. Alright. Vandati madi kungomubaya henyu direct nokuti mutaata waibaya direct vanzi aiwa naye tumise tsono iyoyo. Saka time wakamisa tsono iyoyo wakabva wandituma kuti mhanya wotenga mushonga. Pandikabva kutenga mushonga vakangoti tichagari panapa takutotakura mwana anokuti aadmitwa handi kubhedhi rake kumawadhi. Vanaenda kumawadhi. Ndasvika kumawadhi kokuyo mwana ndikatanga kumuona ndikati mwana wangu maziso yakuramba akangotarisa aya chii. Vandamubata ndikamunzi ari kufema. Nguva vandazonzwa mwana akangodzva kawani. Vandaona angatopiwa mubhedha. Angatopiwa mubhedha. Vangotanga kutwasanudza makumbo. Vandabata makumbo ndikati chingamanu anorara akaita se akagonya makumbo. Akutwasanudza makumbo chii. Vandabata nhova yake vandanzwa iri kuita se iri kutamba. Chikandinesa nechokuti maziso akanga akaita kuvhura maziso tukaita kutsinzina mbijana tukaita kutsinza vandamubata ruoko achiregedzera kudai so ndikabudai achiregedzera ruoko. Ndopa ndikati mwana wangu ichi vandakumbira mukadzi wepanext ngati ndipoti mvura tunodziya ndipe mwana wangu inzwa zvaari kuita anogona anohope vandamubati mvura tuye mwana yakamedza. Time ndopa ndikangonzwa mwana akangodzva kawani mwana vatizi vandabata nhova aichatamba vandabata dumbu achafema. Ndopa ndikasumuka pandikaenda pana nesi vandati wainzi nesi mudarikwi vandati alright tisataure mazita angu. Alright vandati nesi uya muone zvaita mwana handichamuoni kufema kwake. Nesi yakabva angomhanya vauya vangosumudza mwana uyo vamuendesa panext mubhedha. Vandanzi nemukadzi wepanext tevera usasari. Vandatevera vandaenda vakumutora matesti yavo vachimufemesa pamunhu apa vakaisa chimaski pamunhu vachimufemesa oxygen. Ndofunga ndiyo oxygen. Vachimufemesa. Ndopa ndikati sekuru mwana wangu amupenyu here wakaramba wakanyara. Ndikabvunza katatu ndikati sekuru mwana wangu mupenyu here asiri kufema wakaramba wakanyara. Sekuru vakabva ndokotora cheya vawandisira cheya vandagara vanditi sori muzukuru mwana wakaita se ashaya vandakuchema vawandisiya ndikagara pabhedhi ipapo pacheya ipapo mwana akarara pabhedhi ndichichema. Chikandinesa wakazondisumudza kubva pabhedhi pabva wandiendesa mune imwe room. Wandiendesa mune imwe room wakavhara door ndichichema ndirimo. Ndopa ndikazoona sekuru wandigira hembe dzemwana wakaputirira patauro dzakapfekwa nemwana dzakapfekwa nemwana vawanditi zoni ozorongedza hembe mubhegi. Ndopa wakazodzoka futi kechitu anzi chibuda munomu kuti tikudzinge uende kumba sezvo wauya wega achite se apa dzadzanguva dziri kuma2 dzeusiku. Mwana akanga akapiwa mubhedha kuma5 paipai. Alright. Saka akazoshaya kuma20 to 2. Saka kuma3 ndopa wakanditi zvoni chienda kugara pabhedhi pange pano mwana apo iwe kuti ubude uende wauya uri usiku wauya wega takumirira murume wakati murume wako auye chichi vakuti tatakedza foni nhamba dzemurume wako kuti aite se auye wanzi hadzisi kuita indike ndatoaudza kudhara saka handira kuda kuaudza kuti ndaita se ndawaudza. Saka baba yavo vakabva ngoti 5 o'clock dzichichaya vachisvika. Wasvika kudaro ndopa wakanzi zvoni ndo pandikati ndo baba wani wamanuera ndobva vanzi nematambudziko vanzi saka mwana wacho ari kupi. Hanzi mwana tatoendesa kumochari. Ndikati maendesa kumochari ini amai wacho handina kumuona kuti mwana wacho wamuendesa nguva yekumochari zviri kutondinesa. Wanzi chitofambirai mapepa izvozvo baba vacho vatotanga kufambira mapepa ndange ndatoenda kumba
apa dzakumangwani kumapast 8 alright makuseni apa mapepa vari kufambira angarichi yanzi zvoni bhadharai bhiri rechipatara chichi vatabhadhara bhiri tange mabhadhara bhiri rechipatara kana mapedza kubhadhara bhiri rechipatara moenda kutora burial order kana muno polisi yenyu muvhu matoita zvepolisi yenyu chichi saka baba vangu akanyoresa Moonlight kubasa kwavo saka ndopavakapedza kubhadhara zvinhu izvi mari dzekuchipatara ndopavakazonzi mandi kuseni amai wemwana ngavamukire makuseni 7 o'clock vanenge vasvika panapa nekadhi remwana nebirth record nechitupa chavo. Alright. Apa pafambirwa mapepa isandi alright. isandi apa vaenda unobhadhara bhiri rechipatara and then vabva vafambira burial order burial order tikarifambira mandi saka wakati zvoni kuti mutore burial order zviite munototanga matora birth remwana noti mwana anga asati ane birth tikabva taenda panyara dzobva tatora birth remwana bva tatora burial order mamutoresa anga asati bva tamutoresa kudzenziri kuma2 dzomasikati alright. saka tamutoresa vatanzi chichenda motora bhodhi tasvika pamochari mandi tasvika pamochari mota yatodhiraivha yatoenda pamusuwo bhodhi redu tatenga imota yekupala yekuMoonlight tikatingoti wakazofuna nzi manonoka chichi saka takuita tega then mozondikavhira pamberi aidaro ndeni wekuMoonlight baba wacho ndo vakati zvoni manonoka noti hama dzenyu dzakupopota kuti Moonlight yacho kuita sei kunonoka iri kunonoka kuuya chichi saka ndopa wakati zvoni chaitingoita zvedu tega chichibva tabhadhara guwa tikabhadhara $300 box tikatenga $60 remwana saka tasvika tatsvaga mota saka tasvika padho tikati tauda mwana tavapa burial order vakomana vekuseni vawapinda mumochari vawatsvaga mwana vanza mwana hatisi kumuona hatisi kumuona mwana wacho vadzokerera futi nofunga akaita 30 minutes murasta evati mwana handisi kumuona chimira ndifonere munhu akakorekta mwana akaita sei ndiye ari kuzova paakaisa vwadedzwa nesi wavo vawauya vawapinda vati zvoni mwana handisi kumuona ini hanzi hamuzi kumuona sei mi ndimukakorekta mwana mukuzova panga mundimukamisa hanzi pamwe ndinogona ndaita mistake pawana waenda kopiswa hanzi munozoti maita mistake pawana waenda kopiswa uyu mwana anga achipiswa here uyezve haisi eji yekupisa imi manga muchidedzera bhuku rotowana tuchechi uye anga ari kubhuku rowana wahombe saka imi mazoita mistake papi kadai mainge maita mistake uyu aifanira kuwanika kamumwe wacho uyu oita sei kana aenda kopiswa muchecho pana arofanira kusara saka vapesa hapana kusara zvanzoni noana rasta wacho apa panodhiri inenge ratambika apa panodhiri inenge ratambika saka isisu avada kungotipinzawo munyaya dzatisiri iwe chuya kuno kutaura nevabereki akabva atiza nesu akabva enda kogara mutoireti ndikati zvonini handichabude handibude muno mwana wangu ndowandiri pano ndikatowaridza mumochari macho ndikatogara ndikati mwana wangu ndowandiri kuda muno nesu yakadakara kubuda vazonzi nguva dzedu dzakwana vabereki chiita ise chiendai uku kuno vakuru motaura nyenyi kuvakuru ufunga wakaenda kuvakuru vacho parumu namba 12 vanzoni nyaya yenotoda kuenda kuno vakuru vechipatara vataenda kuno vakuru vakuru vechipatara vati zvoni musikana aita mudedza nyaya yacho chekuti ataure anyatso kutaura nyaya yake ikajeka chaicho haasi kubuda pachena nyaya yake sati ashaka kuzotara kutaura kuti chi nokuti panapa hasari zvamboitwa kuti pangashayike mwana hasari zvamboitika panapa saka tiri kutotinetsa kuti chii kuti pangashayike chitunha pano saka zviri kutotinetsa saka vabereka hamene kuti mafunga kuita sei kana mati tikubhadharei tokubhadhara tikati aiwa isi hatinoda kubhadhara mwana ndo atikuda chi pano bhokisi redu munaro bhokisi rasiya nogumbezi racho tikuda mwana novati kana chiitai zvamunenge mafunga kana kuenda kupolisi moenda kupolisi tikaenda kupolisi musikana uya akangovharirwa 2 days vabudiswa musikana akavharirwa 2 days ndeupi nesu wacho alright akangopinda mumasales 2 days vabudiswa abudiswa ndopa yakaenda kwapp vati zvoni muno mumapepa medu hatisati tazviona kuti muzimbabwe munganzi mwashaiwa chi mwashaiwa mwana itori first time saka izvi nyaya takutoidzosa kuno ministry of health kuti waongorore nyaya takupai 3 days
iwe mupurisa oenda kuongorora uende kufambire nyaya idzoke ezvino zvipano 2 weeks 3 weeks nyaya yacho hapana chairi kungofamba ikangomira ini ndaneta kufamba ndichitsvaga kuti ndiwane rubatsiro kumwana imi right muri kuti mwana akashaya musi wa4 May apa nhasi date tiri pamusi wa20 saka muri kuti kusvika nhasi nanhasi haazi kuwanika saka ko bhokisi riye ramatengera bhokisi ririko kumochari makarisiya ikoko tikarisiya ikoko wakatoti siya ikoko pamwe anogona kuwanika tikavhuriwa zvitunha zvese kuita operation tuwana twese tikaona ndichitsvaga wangu handina kana kumuwana vandadzokera futi kuno mukuru toda kudzokeredza kuita sei kutsvaga pamwe tinge taita sei tikarohwa nohana tisina kuita sei tisina kutarisa ndopa wakati zvifonerawo kumochari vatizoni operation zvitunha zvese kubvira kuwahombe mumwe waivhura wachiona muno wahombe vachimukapfekerewa tumwe tuwana muzvimatsaga zvavanenge vakasona zvimabhegi izvi mukapfekerewa tuwana mutu wakuri imomo tichibvura zvese tikasanganisa kubva na2 kusvika na6 hatina kana kumuwana mwana mai mune munhu yekubatsirai tikati vanhu amindireva hama veukama ananasisi wangu naongo aripo nehanzvadzi dzangu mama mamuripo ongo aripo ndanga ndiripo tikabvujunwa tikashaya kusvika nhasi apa burial order munayo tinaro bhokisi remwana ririko kumochari kumba vanhu vava vakaungana vanhu vakaungana vakabva kure vamwe vakabva kumusha kwamurewa vamwe guruwe vamwe kwamutare tikatoita 3 days vanhu vakaungana vanhu vakasvika pakuparara alright saka kune vemutemo vari kuti chi alright kumapurisa nyaya yakaenda kukoti here chii chakaitika haina kuenda kukoti haisati yaenda kukoti nokuti vakati zoni ngaitange yaenda kuministry of health nokuti hasati tambozviona nokuti tataisawo mapepa medu hatisi kuona chi izvo zvokuti zvikamboitika muzimbabwe zvokuti pangabiwe chitunha saka itori first time kuitika saka takutozvisa kuministry of health ititarisiro kana zvashaya zvoenda kuna president oita sei ogazeta nyaya yacho then munhu ochiita sei ochidzokera osungwa haikuudza izvozvo ndipipi saka vekuchipatara vakuru vekuchipatara vari kuti chi vakuru vekuchipatara ngari zvoni tikubhadharei tikaramba kubhadhara ai vachibhadhara chii wanzoni nokuti mashaya mwana tikati kana mwara kuti bhadhara kuri kuti munenge muchiita sei muchiziva alright it's okay ndikuda hazvisi ndikuedza kunyatsozvinzwisisa kuti ndinyatsozvinzwisisa saka bva ipapo hapana kusvika nhasi hapana tungofambawo ndichienda kupi nokupi ndikufamba maprofita ndichitsvaga ndichibvunzidzira kuti chindaneta nofanira ndopinda mbana 10 o'clock dzeusiku mazuva ese kuti sadza chaira uri medze stetitude ari medze kuti unogona kubuda kuseni onwa mvura ndinofamba kuenda kuti mwana aripo uchinzi ai mwana aripo muchamuwana mwana aripo muchamuwana pano zvikaitika sure saka ndauya kwamuri kuti mundibatsire utete tiudha ndatambudzika saka kuchipatara makapedzera kudzokera kurini hapana kana akati mirai kuchiitwa mainvestigations kunyatsoongororwa kuti chii chaizvo chakaitika itika tikapedzera kubva china toti 5 6 7 8 musi wa8 kubva ipapa muna kudzokera hatisati tadzokera nokuti wakati tizoni vakatibva kuti ndiwo last day kuti handimati izoni tira kudzokerera kutarisa chitunha saka ndiwo last day yenyu nokuti nyaya yenyu yakaenda kupi yakupolisi saka muchafanira kudzokorodza kutsvaga futi saka kupolisi nyaya yenhamboenda kukoti haina saka makanzi muchazodaidzwa here wakati zvoni chazokufonera kana mupurisa abva kuministry of health pa3 days 3 days dzasi dzatodarika tikatosangana naye mupurisa wacho muswe kazhinji munopiwa kanhamba dzainvestigating office nhamba dzake munadzo dzina baba wacho ari kutiche
iye musi wefriday musi friday sunday patakabva kuchechi tikasangana naye pamakoni akati zoni ndikutenda izvozvi kuministry of health. Saka iye ari kuti anzi akaenda, baba vacho akati zoni akaenda, saka ari kunzi zoni mbotipai mazuva titange tiongorore asati tanyatsozviona mushe mumabhuku medu. Saka nyaya yacho ndopa yakangomirira, wakanzi tipei 3 days. Saka nanhasi apa 3 days dzatodarika futi. ya anotoita kunge mafanizi chaizvo. Saka ndopandi kuti chokwadi ndopinda nomwana muchipatara ndonzi mwana afa mumba hembe dzikazara guva rake handisi kuriona kana ndimi tete Tilda zvingaitawo chimiro chikanaka kana ndimiwo ndongorachengeta hembe dzemwana chinzi mwana wanga akafa guva rake handisi kuriona. Chamuri kuda mutumbi wemwana? Ndikati ndikuda mutumbi wemwana wangu ndiwa ndiri kuda kuti muende munomuradzira. Mumba macho chaimo chama hamuzi kurarika. Ndiri kutoti kana ndikamurara hembe dzemwana dzinenge ndichidziona dzikazara mumba imomo ndinomurara churudzi. Ndakutosvika ndoti funga mwana wangu arimo akarara umo nokuti handisi kuona guva rake. Ya veduweka noti ndikabvunzawo ndikati noti ifirst time yangu kufirwa nemwana ndikati kokana munhu afirwa nomwana wanoita sei? Tikabvunza unzi wanofuga mwana nejira muripo amai wacho wawatakure mwana kenda naye kumochari mubereki asipo. Mimi munozototakuriwa munotoenda nomunhu wacho kumochari mosvika musiya mwana wenyu ikoko mangwana pamunoziva kutora muchiziva mwana wenyu kuti ari pamukamisa apa. Saka izvozvo zvese izvozvo havana kuita wakaita wega. Saka kuti tizoziva kuti akamusvisa here kumochari hatina zvari kuita sei zvatiri kuziva. Baba vacho akanga ndida kuona kamwana wangu bva kuti mwana wangu ndaendesa kumochari. Kwakuenda kumochari hakuna mwana? Hakuna mwana. Saka baba vacho vari kuti vari kutofamba vachiti mwana wangu mwana ndiri kumuda. Zviriko here zvinhu zvakadai? Ndatambudzika chokwadi zuva regereka handina zuva randoswera pamba ndoswera ndichifamba apo unongoona gogo haone iyo zvendatosenda kwakakira amai vangu. Ndawasira ndikakira kamwana kokeshina tokarongerera pasaidhi ndikati zoni patinodzoka. Right. Ameno pane vanonyatsoziva zvemutemo vangadawo kubatsira amai vaBaby Manu. I don't know. Handitomboziva. Kuchipatara uko hakuna macameras here? Hakuna makamera here kuchipatara? Hapana kana mainvestigation ava vakaita? Hapana. Ya veduweka ndo zvinoshamisa zvatinazvo muzuva ranhasi izvi, zvinoshamisa zvinotyisa. Shuwa kwakuenda nemwana muchipatara achirwara, next thing mwana hakuchina, next thing tatakura taendesa kumochari chifambirai mapepa epano makuda mutumbi mwana kandike chii chakadaro. Ya imimi makambowana here mukana wokutaura nanesi ainzi akatakura mwana akamendesa? Patime akangodaira chete kuti ndogona ndaita mistake bva atotiza. Handina kuzomuona. Akati chi? Akabva atotiza nzi ndogona ndaita mistake pamwe ndogona ndabatanidza mwana achienda kupiswa pano wana wapiswa. Ndopatikabvunza vakuru vechipatara vacho tikati zoni saizi inopiswa panapa isaizi kaita senzi 3 weeks ndiye anopiswa panapa, asi mubereki anenge aita sei anenge asaina kuti mwana aite sei apiswe. Mwana anotopiswa kana iri saizi yemwana wenyu pano machemberi yari panapa, machemberi ari panapa. Imimi kana mati zvona hamukwanise kuita sei kuchengetedza mwana wenyu, ndopa munoya panapa mokumbira kuti tiite sei tichengetedzere mwana. Machemberi anotakura wana woenda kohwiga kwandese kwavanochengetedzwa wana hawapiswi. Saka uyu ari kutora kuti mwana aenda kupiswa sei ari kunyeba nyaya yake haisi kutora nyaya ikajeka. Ya nokuti paka hapana kusaino. Saka anozotaura nokuti wana vanenge vanoti mategi nomazita, nokuti paanenge achidedzera mubhuku anenge achidedzera zita
nenhamba yemwana. Eh. Saka musi wacho vakatoti chiko, vakatoti chiendai kumba hapana munhu pano. Tikagara tikatoenda ikoko ndopa tikasvika tichipenga nesu uye ndo paakazodedzwa nomukuru wechipatara vati zoni sori henyu madha ndopa ndikabva ndamubata hembe vandabuda naye panze ndikati ndikuda mwana wangu izvezvi ndikamurova zvokuti ndikati ndikuda mwana wangu izvezvi mapurisa hapana kana purisa rikabata security ndoikazomhanya ikati zvoni amai mani tikuziva kuti maita se magumbu kasiyai chichi munhu vawazondibvisa ndichitomudza kuti ndikuda mwana wangu izvezvi akunditi kwanzi sori zve ndikati sori zvenyu muchitaura kuti waita mistake pamwana wangu nditi sori chirudzi ichocho mukuziva pamukaisa mwana wangu ndikutomuda ya saka nai mama pazvaitika zvese zvima muripo tanga ndiripo. saka after that kwakutozobuda kwakutodzokera umba vatatoenda kuporisi mangwana acho kumba kwakutosvika musi yoyo tikangobva ipapo vatangoenda nanga kuporisi vatasvika vatangotaura nyaya yedu vatavhura dhoketi kubva vati zoni mangwana chimukirai kuseni neRBB nhamba idzi muende nadzo kwamakoni vataenda nadzo kwamakoni vatasvika makoni vanzi mupurisa ndi ari kuita nyaya yenyu vatamuona mupurisa wacho vati zoni handi yekuchitungisa patikaenda kuchitungisa anzi mutambire mudhuze vatasvika kuchitungisa kweke achiita kuchitungisa hospital vaenda mukati muyo vazongobuda kahwani vati zoni tosangana kwamakoni imimi makabva nemupurisa kupolisi makananga kuchitungisa hospital asi mimi hamuna kupinda makasara panze. Tina kupinda tikasara panze ivo ndo wakabva wapinda and then vabuda vati zoni nyaya yenyu haisati yapera saka ida kuti tiende kuchi tetati musikana anogona kuenda munese anogona kuenda kurimandi saka manje akabva asungwa here papo haana kusungwa haana pane pamati akamboenda akapinda mumasales 2 days vabuda ndikuti ipo paenda mupurisa kuchitungisa hospital nesu yakatorwa akaendwa naye tiri kuningirike tiri patavhurisa dhoketi ndo pakauya nesu inomupurisa wekuchitungisa vapinda mumasales pari panonzi pachina mainingiri kupi iko kupolisi kupolisi kutown center ndo kwaakasara munesu kutown center 2 days saka vawazoti dhere chi3 chuya kui kwamakoni vataenda kwamakoni nomupurisa uyoyo musikadzi uyoyo akatanga futi kupinda mukati muno mapurisa yaya isu tisati satasvika vawazonzi handei kuna PP tiende kuona togadzisa nyaya kuti ingaite sei tasvika kuna PP kwekwe ndofuti akatanga kupinda mukati nomupurisa uyo nomukadzi uyo vangobuda 2 minutes varazotidedza vatapinda vawati zvoni nyaya iripo ndeyekudai wabereki izvi zvasa zvamboitika muZimbabwe saka toda kuti zvichange zvaenda kuministry of health zvotanga zvaongororwa kuti munhu uyu tinogona kumuvharira pamwe anenge asina mhosva saka toda kuziva kuti chapter chii iye chaji yekuti chii ari kufanira kusungwa kunzi ari kufanira kusungwa nemhosva ipi nemhosva ipi saka ndokubuda kwaakaita saka wanzi 3 days tingopa 3 days asi anodzokera kukoti kana inozoenda kukoti anozosungwa kana taona kuti imhosva ipi. Alright. Okay. Saka nanasi nyaya yacho haisati ikangonyarara. Alright. Saka nyaya hombe iri pano ndeyekuti muri kutsvaga wanga kubatsirai. Tikutsvaga anoti kunyanya vemutemo kana magweta. Magweta. Kuti pakadai kana vanoziva mutemo kuti kana zvadai munonanga kupi munoita sei zvinoitwa sei. Yeah. Mama mune mashokere mune zvamuda kutaura. Mashoko angu angori pakuti zvinotikachamadza zviri zvakaitika zvinokuchaya mutumbi watakaita zvinongotibata nokuti iko zvinozvita pera mari yese yapera tichingozonzi mwana wenyu aripo kuti muone kune mwana wenyu tipei $20 wabva apa tipei $50 tabva apa tipei 100 tichingobhadhara mari ichingopera pasi tombopedze mari pakungoda vemutemo chaizvo chaizvo
saka kwamuri kufamba vanhu vacho vari kuti chiko wari kuti zoni mwana time yamukaiswa murumu mwana ndo time yakabudiswa akatobuda hana kuenda kumochai nokuti pano kasista kamwe kakamboti taure pano patime yatatarisa zvituna kakari zoni ndikutonzwa tsitsi zvese zvamukuite izvo muri kushandiswa aiwa alright kazhinji panofa munhu ka ende asati aendwa kumochari panofanira kuita dokta anouya asaini mapepa kana kusetify kuti zveshuwa munhu uyu afa. Ati hapana kuya dokta pane eni mapepa here amakaona akanyorwa kunzi dokta akonfirma nekusaina kuti munhu afa? Ana pana dokta akauya kana sikusaina kwacho hatina kusainiswa. Yeah. Makuseni ndopo wakangoti zoni tada kutora chipati kamukira nebethi patanzi mutore bethi chichi nechikadhi chichi ndopo wakati zoni tumirirai dokta atese auye dokta ndiye anopasisa chi zvinhu kuti muende kotora chi burial order ndo pane pada signature yadokta ka saka hazina kuziva kuti dokta wacho akauya here tikazongoti angodedzerwa chi mazita kunzi amai yonhengi uya mutore chi mapepa yenyu muite se musaini vandapinda muofisi mobva ndasaina vatanzoni chienda motora chi burial order ni I think panapa kapakuda vanoziva mutemo kana tikawanawo vanogona kubatsira magweta kuti pachinyatsoitwa follow up kuti pana dokta akasaina here achikonfirma kuti shuwa mwana uyu tamuona mwana afa ende kana pane masignature dokta iwayo kochitangirwe papo kubvunza kuti ndizvo here vakamuona here mwana and then after that chii chakazoitika. Alright, okay. So amai mano mai vababy mano vari pano vari do rubatsiro rwenyu muri yeZimbabwe vanokwanisawo kuvabatsira. Please hatisi kuda muri kunzwa kuti hanzi taneta tafamba zvokufamba chimbomirai because kwamuri kufamba mese muri kutaura kuti everyday muri kuburitsa mari. Ari kuda kunyatsobatsira ngakubatsirei pachena pasina kuti mari mumwe macho hatichaburisa mana kuti maneja hazvisisina ndo zvati kuti ngatichimbonzwai zvemutemo chaizvo kuti zvinyatsongorwa kuti chii chakaitika ende zviri kufamba sei. Saka vari kuda kubatsirawo amai mano vabatei panhamba dzavo idzi 0779 504 894 0779 504 894 ndo nhamba dzamai mano idzi kune vari kudawo kubatsira. Tapota vaya vachada kuuya vachizoti uyai kunoti kushandirei tikuziya kune mwana saka vacho vanenge kwamakafamba makanzi chiko kwamakashandirwa makanzi mwana aripo hanzi mwana aripo kwese kwati kana ari kumusha ari kutofamba saka vari kuti ari pai ari kunzona mumba maakaiswa hanzi akabudiswa imba yacho ndeipi hanzi zvona akatobudiswa hanzi mukuru wechipatara yandi ari kuziva. Alright, okay. Ngatimbomirai takadaro. Alright, so ndo nhamba dzamai mano vari kuda kubatsira takukumbirawo vanoita nezvemutemo handiti ka 0779 504 894 0779 504 894 vekushandirai imbomirai vachataura kuti tiri kuda kushandirai tiri kuda kukuudzai tiri kuda imbomirai makadaro timbowanawo legal advice kuti panyaya yakadai zvinofambiswawo sei zvinoitwawo sei and then isusuwo tozoramba tichiita follow up nenyaya isusu ka tikupai mukana kuti mutaurawo nevanhu vari kuti vachabatsira nditika kana ari magweta kana vari vamwe mamagistrate akawanda niterera chirongwa chino vanogona kutaura kuti no imimi endai makadai itaiso tomboedza kushandisa ruti iyoyo advice iyoyo kuti tione kuti zvinofamba sei. Handitika ndine urombo maimano ndine urombo zvechokwadi kuti woti washaikirwa nemwana kana guva racho hapana ukuyembe dzikazara umba apa kuti unyatsoti alright mwana ndazvitambira Mwari vaita kuda kwavo mwana aenda asi ndiri kuziva kuti mwana wangu uyu ndamuradzika apa
but hapana. Yeah. Saka tete Tilda ndibatsireyo ndatambudzika. Ndofunga isusu seStar FM ndosaka takupai this platform kana uno wokuti mutaure mudurure zvese zviri pamwoyo, and then vanobatsira vachakubatai. Sichazongoita uchiita follow up tichinzwa kuti chi makazowana ani zvanzi chi, ndoziva vamwe vanogona kundibata inini pachangu, then ndozokubatai as well kuti tonzwa kuti pakadai panoitwa sei. Anditika shame, very sorry maimano. Gogo, very sorry nedambudziko ramasangana na kubva musi wa4 May kusvika nhasi 16 gare pasi. Zuva rangu nokutozora ndinhasi pese apa nondofamba. Ukambodedzwa unowazukuru nzi mhanya kunotete ndaenda. Apa mumakombi chaiwa kutondiziva mwana gona kutokupa kana ma50 cents afutenge drink. Zvikazoti ndakasungira kadrink ka50 cents kaya ndikati zvino ndikakadya pamwe mangwana chanzienda kukati. Ndosungira ndoswera nonzara yangu kubva kuseni. Pakundongomwa mvura chingobuda wamba ndongodzoka ndikadaro. Ndosvika ndorara. Kuti sadza chera uri medza rimedzika ndifuna kuona gore mwana wangu. Ndinoda kuona gore mwana wangu ndirionewo. Kana mutumbi wemwana kungoona. Yeah. Anyway, amai mano tinokutendai nekuya kwamaita. Gogo, thank you so much nekuya kwamaita muchirongwa chinechi. Anditika tinovimba uye nekutarisira kuti tichawana rubatsiro. All right, maita yenyu tatenda. Okay.